tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Ndinokugamuchirai zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndovimba kuti muri kufamba nesu sezvandinogara ndichikurudzira, muri kufamba nesu pazvidzidzo zverhapsody zvatinokutumirai svondo zuva rimwe nerimwe. Musapotsa zvidzidzo izvozvo, rambai munazvo muchifamba nazvo, zvinokuyambirai, zvinokukurudzirai, zvinokupinzai mugwara rakanaka. Ndinoda kutenda zvikuru mufudzi Chris nokuda kwekutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana. Haleluya. Ndinovimba kuti muri kushandisa zvizere mukana iwoyo watinowana wokudzidza shoko raMwari nenzira iyoyi. Haleluya. Ndoda kuti ndipinde pachidzidzo chedu chatinacho pazuva ranhasi. Ndoda kutora chidzidzo ichi pachidzidzo cherhapsody chatapiwa pazuva ranhasi. Kwanzi umboo hwekuti vakatenga nyika yose. Jesu vakatenga nyika yose. Umboo hwacho huripo hwekuti vakatenga nyika yose. Tinofanira kunzwisisa izvozvo, tinofanira kuziva izvozvo. Haleluya. Nyika yose ino ndeya Jesu, ndo vakatenga munhu wese ari panyika pano. Umboo hwacho vanahwo. Haleluya. Asi chakakosha chanoda kuti munyatsonzwisisa ipapa ndichokuti Jesu ndo vakatenga nyika ino, ndo vakatenga munhu wese ari pano panyika, ndo vakatenga nyika ino ndeyavo. Zvakazarurwa 17 ndima 13, kwanzi nguo yake yakanga yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. NdiJesu ari kutaurwa ava. Haleluya. Munoona mashoko akaita saiwaya atinotora munana zvakazarurwa, mashoko atinofanira kungwarira zvikuru, nokuti iko zvino haachanyanya kutinetsa kunzwisisa. Taakugona kuanzwisisa nokuti mashoko aya akufambirana taswedera mumazuva achaitika zvinhu zvatinoverenga izvozvi muna zvakazarurwa. Taswedera mumazuva iwayo, uye tindoma hatiri kunyanya kudzidza zvikuru. Svondo rapera tanga tine iyo level specials namufudzi Chris vachitidzidzisa nokutizivisa kuti taswedera zvakadii pakudzoka kwaJesu Kristu. Vakatitsanangurira, kudakana kambotsauka ipapo, vakatitsanangurira kuti nemakei taakutarisira Jesu panguva ino, nemakei taakutarisira Jesu. Mona vanhu kwemakore akapfuura akawanda vanga vachitarisira, asi vanga vasiri kunyatsoverenga nokunzwisisa kuti shoko raMwari rinotaura kudii, Bhaibheri rinotaura zvinozikamwa navanhu vakawanda, zvinotaridza kuti taswedera pazuva rokudzoka kwaJesu Kristu. Zvimwe zvavanoverenga mubhaibheri, zvikuru sei kunana Matiyo 24, vana Ruka 21 chete, Bhaibheri rinotaura pamusoro pekumukirana kwamarudzi, kumukirana kwedzinyika, guhu rehondo dzichiitika kwese kwese, nzara, chinchi, zvakawanda izvozvo. Saka vanofunga kuti Bhaibheri Jesu vakati kana mava kuona hondo dzakuitika, kana mava kuona nzara, kana mava kuona zvinhu zvakadao zvakuitika, kudengenyeka kwenyika nokudii, maakuziva kuti Jesu vakuswedera. Aiwa, Bhaibheri harina kunyatsotaura kudaro. Parakataura pamusoro pehondo neguhu rehondo nekumukirana kwedzinyika, kwanzi izvozvo zvichafanira kuita, asi zuva rokuguma kwenyika harisati raakusvika. Asi vakazotaura vakati
shoko rino roruponeso rinotaura pamusoro peushe hwaMwari richafanira kuparidzwa kuvanhu vose seuchapupu kumarudzi ose, kwaye ndipo pachazoguma nyika ipapo. Kana shoko rouponeso mukaona rakuparidzwa kwese kwese seuchapupu, ndo pamene makuziva kuti nyika yakuguma zvino. Zvino izvozvo ndo zvatakuona mazuva ano. Shoko raMwari rakusvika, rabata kwakawanda, rakusvika kwakawanda, nokwanga kwakambosivharirwa kuya riri kupinda richiita madiro ikoko. Saka izvozvo ndo zvinhu zvakutitaridza kuti Jesu vava pedo kudzoka. Asi regai tiverenge chidzidzo ichochi. Kwaishe Jesu vachadzoka panyika pano. Ndinofarira mashoko anongobuda akajeka akadaro. Kwai Ishe Jesu vachadzoka panyika pano. Ziva izvozvo, nzwisisa izvozvo, Ishe Jesu vachadzoka panyika pano. Kana pane chimwe chaungada kubata pachidzidzo chanhasi, bata mashoko iwaya, Ishe Jesu vachadzoka panyika pano. Harisi dambe, haasi mashoko enhando, ichokwadi chakazara. Ishe Jesu vachadzoka panyika pano. Kwai ndima yatavhura nayo inotsanangura kudzoka uku. Jesu vachange vakatasva bhiza iri richange riri jena, vachange vakapfeka nguo iyi ichange yakanyikwa muropa. Izvi ndizvo zvinotaurwa naJohani. Haana kuti vachange vakapfeka nguo tsvuku, akati nguo yacho ndiyo ichange yakanyikwa muropa. Zviviri izvi zvakasiyana chose. Johani ane mukadzi waakambotitaridza. Tinomuverenga muna zvakazarurwa 19 ndima 9. Mukadzi uyu ane nguo dzaakanga akapfeka. Nguo idzi dzaiva tsvuku. Ndima yacho inoti mukadzi wacho akanga akapfeka nguo nhema kana kwai dzine zvitsvuku. Izvi hazvisi izvo zvakanga zvakaita Jesu. Nguo yavo yakanga yakanyikwa muropa. Izvi zvinorevei? Zvoda kungotaura kuti ndinofarira Bhaibheri ndo bhuku rega rinotaura zvinhu zvisina fungidziro. Kana muchida ndo zvimwe zvinhu zvinotaridza kuti Bhaibheri ibhuku raMwari, rine mashoko aMwari. Hapana chinotaurwa neBhaibheri chokufungidzira, chokuti tinofunga kuti zvichadai, tinofunga kuti zvichadai. Saizvozvo vanhu vanoita zvokufungidzira. Vanhu vanofungidzira, vanozviti vanoziva chaizvo, vanofungidzira kuti ndofunga kuti nyika yakatanga yakadai ikazodai. Tinofunga kuti munhu akatanga riri gudo akazotanga kushanduka akazodai. Vanhu vose vanonyora, vanotaura, vanozviti vanoziva, vanongofungidzira. Bhaibheri rinotaura zvakajeka, harivandi. Rinoti pakutanga Mwari wakasika denga nenyika. Rinotiudza kuti nyika yakasikwa nani, yakasikwa riini, yakasikwa yakaita sei, yakatora mazuva mangani kusikwa. Chakatanga kusikwa chii, kuchizotevera chii, kuchizotevera chii, vanhu vakauya sei, wakatanga ndiani, nezita rake, nomukadzi wake, nezita rake, nevana vake, namazita avo, navazukuru vacho, namakore avakararama, nenyika yavakararama, nezvavadya zvose. Harifungidziri chinhu, rinotaura. Ningi ndiye wakatanga kuuya, waigara pakati, akaroora ningi, akaita vana vakati nevakati, vana vacho vakaberekana vakazodai, vana vacho vakaberekana vakazodai, vana vacho, zvose zvinotaurwa. Mhandara ichabata mimba igozvara mwana, mugomuti Emanueri. Zvose nezita raakanga achazopiwa. Papana makore 900 zvisati zvaitika, asi zvakatotaurwa kuti mhandara ichabata mimba igozvara mwana, mugomuti Emanueri. Ndiye achaita zvakati, ndiye uchaponesa vanhu. Zvose zvikotaurwa. Zvozotaurwa zvekare zvikanzi pachaita rimwe zuva hwamanda icharira. Kana yarira, kucharira hwamanda 2. Yokutanga painorira, vakafa vachamuka vagotora miviri yavo. Kugorira yechipiri, vapenyu vagoshanduka, vagonosangana kumhepo, vagonosangana naJesu mudenga, vagoenda, vagozova naJesu nokusingaperi. Haleluya. Apa tinoverenga kwanzi Jesu vachauya, vachange vakatasva bhiza racho richange riri jena, nguo yavo ichange yakanyikwa muropa. Haleluya.
hapana zvokuti kuda tinofunga kuti kuda Jesu ava ndinofunga vachanguva vachauya. Havasi kuuya vari mumota, vachauya vakatasva bhiza, kwete dhongi, kwete ng'ombe, kwete shumba, kwete chi, vachauya vakatasva bhiza rerudzi jena, kwete dema, kwete pfumbu, jena. Vachange vakapfeka nguo ichange yakanyikwa muropa. Haleluya, haleluya. Jesu vakanga vari kuita zvatinoitawo isu. Tingatenga chinhu tigoda kunochitora, tine gwaro ratinoenda naro. Iri rinenge riri gwaro rinopupura kuti takatenga chinhu chacho pachokwadi. Zvino Jesu vakatenga nyika ino yose. Izvi ndizvo zvatinoona muna Matiyo 13:14 inoti ushe hwokudenga hwakafanana neimwe pfuma. Pfuma iyi yakanga yakavanzwa mumunda. Mumwe munhu akawana pfuma iyi, akabva aivanza zvekare, akabvapo achifara zvikuru, akasvikotengesa imwe pfuma yake yose kuti agone kutenga munda uyu. Munda uyu inyika ino. Ndizvo zvatinoona mundima 37 yacho. Saka tinoona Jesu vachiburuka kubva kudenga vachidzoka panyika. Nyika iyi ndiyo yavakatenga, ropa ravo ndiro ravakashandisa kuitenga. Saka ndiro ravanouya vakabata. Ndihwo umboo hwekuti ndivo muridzi wenyika ino. Ropa iri rinenge riri panguo dzavo. Haleluya. Kwaine make vachiuya vaine hanzu yakanyikwa muropa, vari kuuya vane hanzu ine ropa kutitaridza kuti ndivo vakatenga nyika iyi. Umboo hwavo hwekuti nyika iyi ndakatenga uye ndakaibhadhara neropa rangu. Haleluya. Mweya wetsvina ichiona ropa iroro haina nharo, vanhu vachiona ropa iroro havana nharo, madzishe achiona ropa iroro haana nharo. Haleluya, haleluya. Kwanzi tsamba yokutanga kuvakorinde 3:20 inoti, nokuti makatengwa, makabhadharirwa. Iwo wakatengwa, hausi kutengwa nemari, asi hauna kutengwa iwo wakatengwa asi hauna kutengwa nemari yenyika ino, hauna kutengwa nendarama kana nemamwe matombo anokosha, wakatengwa neropa ravo. Ndiro ravakashandisa kubhadharira zvivi zvenyika yose. Ndizvo zvatinoona mutsamba yokutanga yaPita, chisako chokutanga ndima 17 kusvika 10. Jesu vakatanga vabhadharira zvivi zvedu ndokubva vatitenga isu vacho, vakabva vatipa sezvipo kuna Mwari. Izvi ndizvo zvatinoona muna zvakazarurwa 5:7 inoti, vakabva vaimba kambo katsva vachiti, makakodzera kutora gwaro iri nokurivhura, muchisungunura zvakarisunga, nokuti ndimi makavurawa, makatitenga neropa renyu, makatitora kubva kumarudzi ose nemitauro nevanhu nedzinyika, mukatipa kuna Mwari sezvipo. Haleluya. Kwanzi Jesu vakabhadharira upenyu hwako. Saka hauchisiri muridzi wahwo, hauchisiri muridzi woupenyu hwako, ndosaka uchifanira kuraramira Jesu. Hauchisiri muridzi wahwo, vakakutenga, vakabhadhara mubhadharo mukuru chose. Mubhadharo uyu rakanga riri ropa ravo. Ropa iri ndihwo upenyu hwavo, kureva kuti wakakosha saivo. Saka ndivo vawava kufanira kuraramira panyika pano. Ropa raJesu rinokusuka zvivi, rinokururamisa, rinoita kuti ugone kusvika pana Mwari, rinoita kuti uve werudzi rwaMwari, ugone kudyidzana navo, rinokusuka, rinokupa maropafadzo esungano itsva. Izvi ndizvo zvatinoona muna vaHebheru 12 inoti, zvekare havana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa ravo pachavo. Vakabva vapinda mukamuri riya rinoyera kudarika mamwe ose, vakapindamo kamwe chete mushure mekunge vapedza kutiwanira ruponeso rwakakwana rucharamba ruripo. Haleluya. Zvinhu zvakaitwa naJesu izvi. Haleluya. Jesu vakakutenga, vakakubhadhara. Saka uri wavo, hauchafaniri kungozviraramira, wakufanira kuraramira ivo Jesu. Haleluya. Wakufanira kuraramira ivo Jesu. Saka gara uchiziva izvozvo,
wakatengwa. Jesu vakatenga nyika ino, vakakutengavo newe. Umboo hwacho vanahwo, chiraramira Jesu. Asi kuda wanga usati wazvarwa patsva, mirira patinonopedza munamato uno tichanamata newe munamato wokuti uponeswe. Ndoda kuti unamate munamato uponeswe ugotanga kuraramira Jesu. Ndoda kunyengetera iko zvino. Baba, ndokutenda, ndokurumbidzai. Ndoda kutenda, ndoko mumwe nomumwe wapinda munamato uyu. Ndotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake muzita ramambo Jesu Kristu. Notaura kuti wakaropafadzwa, anoraramira Jesu kubva zuva ranhasi, anoraramira Jesu achiwashumira muzita ramambo Jesu Kristu. Baba, ndinokutendai, ndonamata iko zvino, ndichidzingira kure kubva paari zvirwere zvose, marwadzo ese muzita ramambo Jesu Kristu. Ndinokutendai nokurumbidzai. Haleluya, amen. Tisati tapedza, toda kuti murambe munesu. Toda kupinda panguva yokurumbidza Mwari, tichiimbira Mwari, tigozoverengerwa zvekare icho dzidzo chataverenga icho chichi, tigozovhara pamwe chete. Kana wanga usina kuzvarwa patsva, patinovhara ipapo ndo patinonamata newe munamato wokuzvarwa patsva. Mwari wakuropafadzei, tosangana zvekare musvondo rinouya. Amen. Hakuna wakafanana
Umbo hwekuti vakatenga nyika yose. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Zvakazarirwa 19:13. Inoti, nguvo yake yakanga yakanyikwa muropa, zita rake rinonzi shoko raMwari. Ishe Jesu vachadzoka panyika pano. Ndima yatavhura nayo inotsanangura kudzoka uku. Jesu vachange vakatasva bhiza jena, vachange vakapfeka nguo ichange yakanyikwa muropa. Izvi ndizvo zvinotaurwa naJohani. Haana kuti vachange vakapfeka nguo tsvuku, akati nguvo yacho ndiyo ichange yakanyikwa muropa. Izvi zvinorevei? Jesu vakanga vari kuita zvatinoitawo isu. Tingatenga chinhu tigoda kunochitora, tine gwaro ratinoenda naro. Iri rinenge riri gwaro rinopupura kuti takatenga chinhu chacho pachokwadi. Zvino Jesu vakatenga nyika ino yose. Ropa ravo ndiro ravakashandisa kuitenga. Saka ndiro ravanouya vakabata. Ndiwo umbowo hwekuti ndivo muridzi wenyika ino. Ropa iri rinenge riri panguvo dzavo. Haleluya. 1 Vakorinde 6:20 inoti, nokuti makatengwa, makabhadharirwa. Iwe wakatengwa, asi hauna kutengwa nemari yenyika ino, kana nendarama, kana nematombo anokosha. Wakatengwa neropa ravo. Ndiro ravakashandisa kubhadharira zvivi zvenyika yose. Ndizvo zvatinoona muna 1 Peter 1:18-19. Jesu vakatanga vabhadharira zvivi zvedu, ndokubva vatitenga isu vacho, vakabva vatipa sezvipo kuna Mwari. Izvi ndizvo zvatinoona muna Zvakazarirwa 5:9. Inoti, vakabva vaimba kambo katsva vachiti, makakodzera kutora gwaro iri nekurivhura, muchisungunura zvakarisunga, nokuti ndimi makaurawa, mukatitenga neropa renyu, mukatitora kubva kumarudzi ose, nemitauro, nevanhu, nedzinyika, mukatipa kuna Mwari sezvipo. Jesu vakabhadharira upenyu hwako, saka hauchisiri muridzi wahwo. Vakakutenga, vakabhadhara mubhadharo mukuru chose. Mubhadharo uyu rakanga riri ropa ravo. Ropa iri ndihwo upenyu hwavo, kureva kuti wakakosha saivo. Saka ndivo wavava kufanira kuraramira panyika pano. Ropa raJesu rinokusuka zvivi, rinokururamisa, rinoita kuti ugone kusvika pana Mwari, rinoita kuti uve werudzi rwaMwari, ugone kudyidzana navo, rinokusuka, rinokupa maropafadzo esungano itsva. Izvi ndizvo tinoona muna vaHebheru 9:12. Inoti, zvekare havana kupinda neropa rembudzi kana remhuru, asi neropa ravo pachavo, vakabva vapinda mukamuri riya rinoyera kudarika mamwe ose, vakapindamo kamwe chete, mushure mekunge vapedza kutiwanira ruponeso rwakakwana, rucharamba ruripo. Haleluya. Pupura uchiti, Ishe Jesu, ndinokutendai. Ndakanga ndiine chikwereti. Ndakanga ndisingagoni kubhadhara chikwereti ichi, asi imi makandibhadharira. Makanga muri kunditaridza rudo rwaMwari Baba. Makanga muri kunditaridza tsitsi dzavo. Ndinokutendai. Makanditenga, mukandipa kuna Baba sechipo chinokosha. Ndava kurarama mukururama, ndichifara, ndakasungunuka kukushumirai, ndisinganzwi sendine mhosva, ndisinganzwi sendisina kukodzera, ndisinganzwi sendakaraswa. Haleluya. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi: 1 Vakorinde 6:19-20, Vagaratiya 2:20, 1 Petro 1:18-19. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti
Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225 motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.